Mashongeni. Muzukuru uya wenyu muzukuru uya wenyu wegweru. Akambouya pakati pedara achema achiti aiwa ndiri kuratanyirana nebenzi. Wadzoka mukati medara asekuru sangana nevazukuru venyu vasekuru. Zvakanaka. Munzira rakanaka. Vazukuru makuwira pano ka? Vazukuru mapinda mukati medare rasekuru ndiro. Zvino iwe sunungura makumbo iwe. Zvino iwe sunungura makumbo ako muzukuru. Iwe wandaziva ka iwe. Ndiwo wazikamwa naasekuru muzukuru. Ndiwo kuya pano ka iwe. Ndiwo kuya mukati medare ndiro. Eh, ndinokuya. Zvakanaka. Zvakanaka dare muzukuru. Ndine randakataura pano iwe. Vasekuru vane ravakakurevera. Ndakati enda utore tete wako iwe. Vakati enda unotora tete vako iwe. Anova hanzvadzi yababa wako iwe. Anova ndiye hanzvadzi yababa vako. Zvino nhasi uno wauya pano wauya nayo here iwe? Nhasi uno wauya navo here? Ndiwo ndauya navo notete wangu. Zvakanaka. Nhunzi rakanaka muzukuru. Iwe mupwere. Iwe muzukuru wasekuru. Sunungura chiri mumaoko ako icho. Sunungura chiri mumaoko icho. Nekuti ndida kutaura newe iwe. Nekuti vasekuru vada kutaura newe muzukuru. Unodiwa? Munzi unorinzwe nasekuru. Zvakanaka. Munzi rakanaka. Ndiani wako uyu? Ndiani wako wauya naye uyu? Mwana wehanzvadzi yako uyu. Mwana wehanzvadzi yako ka uyu. Chii chiri kuitika paakira apa uyu? Nasekuru chii chiri kuitika pamwana uyu nhai muzukuru? Ndini ndakakushevedza kuti ubore kuya pano iwe. Wakashevedzwa nasekuru kuti uye pakati pedare. Zvino nhasi riri kuitika parakanaka here? Asi riri kuitika pamuzukuru uyo rakanaka here nhai? Unoziva kuti unorwara here uyu? Unoziva here kuti uyo murwere? Ndiwe unobvunzwa nasekuru pindura muzukuru. Eh, ndinozviziva hangu kuti unorwara. Zvakanaka. Unorwara nei? Unorwara neiko? Anongoperezeka muviri wake. Une chaunoziva here apa iwe? Chaunozivawo here pane zvinorwadzisa mwana iyeye? Pano ndinoda chokwadi pano iwe. Pano vasekuru vanoda idi muzukuru. Nekuti handidi zvekutamba newe. Nekuti havadi kuita nambe tambe. Nekuti ndine randinoona pamwana wako. Nekuti vasekuru vane ravari kuona pamwana iyeye. Unodiwa iwe. Munzi unoridzwa ena asekuru. Chirega nditaure newe iwe. Chirega vasekuru vataure newe. Ndikurayire zvizere apa. Vachikuzivisa nhau yakazara. Unodiwa. Iwe wakaenda mukati menzvimbo yawakaenda iwe. Iwe une kunhu kwawakaenda muzukuru. Mukati menzvimbo yeBinga. Mukati menyika yeBinga kana nzvimbo yeBinga. Ndokuenda kunotora sekuru wawakanotoramo. Ndokuenda kunotora n'anga yawakaenda. Wakaenda nayo pamusha pako iwe. Wakabva waenda nayo pamusha pako iwe. Waenda nayo pamusha pako iwe. Waenda nen'anga iyoyo pamusha pako. Wakatora chipfeko chake uyu. Wakatora chipfeko chemuzukuru uyo. Chemukatika. Chipfeko chomukati muzukuru. Andiro rawakaita here? Andiro rawakaita here? Andizvo sekuru. Tora chipfeko chake chii chawakaita nacho? Nekuti ndino zvandinoona pagirazi wangu. Sekuru vane zvavari kuona pagirazi ravo. Kana ndikakuringa ndikakutarisa Kana vakaramba vakakutarisa saizvozvi. Ndoda unotaura chokwadi pano. Naasekuru ndoda vanotaura idi. Unodiwa? Munhu unorinzwa naasekuru. Wakaita sei watora chipfeko chake chemukati iwe? Chawakaita une chipfeko ichocho iwe. Pamazuva ake ekutevera. Pamazuva ake ekutevera somunhukadzi. Ndakatora pendi rake remukati. Ndokuridini iwe? Wakaitei naro? Ndakangosanganisa nemushonga umwe wandakanga ndapiwa nasekuru waMakuyana. Iwe iwe muzukuru wasekuru. Teerera unzwe iwe. Teerera unzwe kuna asekuru. Unoziva here kuti mishonga wako iwe? Unoziva here kuti mishonga wako? Ndiwo nhasi unorwarisa mwana uyu. Ndiwo waenda kunorwarisa mwana. Unoziva here kuti mwana uyu anorota nguva dzeusiku? Unoziva mwana uyu ane hope dzaanota nguva dzeusiku. Achirota achivata nebenzi. Achirota achiita kunorara nebenzi. Sei asingakonzero uyu? Chikonzero chii mwana uyu asingapfiri? Chii chikonzero apa? Chikonzero chii muzukuru waasekuru taura. Unoziva here kuti zvawakaita uchitora chipfeko chake? Unoziva here pakutora kwawakaita chipfeko chake? Nhasi unoresunga mupwere. Nhasi unozoenda kunosunga mwana uyo. Unoziva? Munhu unoriziva here asekuru? Ini ndakamboenda ndichifungidzira kuti akusimbisawo basa rangu kuti rinokwanisa kuraramisa iye. Unoita basa ripi iwe? Unoita basa ripi naase? Rinosakisa kusunga mwana wenzvadzi yako. Rinosakisa kuti iwe uende kunobata nekusunga mwana wanzvadzi. Aika, taura nenika. Munzi taura naase kuru, unzwana naase kuru. Basa raunoita ndere muzukuru? Ndine matransport angu kuKwekwe. Zvino nhasi uno ndipo wafunga kuchekeresa uyu. Nhasi uno ndipo wafunga kuti wakuchekeresa muzukuru uyo. Sei mwana uyu achiti akarwara? Sei mwana uyu achiti kana iwe unoita pfuma zhinji iwe? Iwe ndo panowanda pfuma yako. Asi paanenge ari mutano. Asi mwana uyu paanenge ari mutano. Pfuma yako haionike iwe. Pfuma yako iwa iwa. Makangei. Chikonzero chii? Mupwere worwara iwe woita pfuma yakawanda. Chikonzero chii chii chakaitika mukati memanje aya? Taura nenika. Unotaura naasekuru muzukuru. Ndakuwa zvose pano. Vasekuru vada kuti utaure zvese pano. Inini ndakango pandakapiwa mushonga uyu ka handina kuziva kuti uchazoafekta kuchi kumwana indaingosimbisawo basa rangu nekuti ndine mabhotiki nemota makombi aya nemakombi 7. Saka iwe wakachiva kufamba nezvingoro zvemoto. Saka wakachiva motikari. Iye mupwere achirwara. Iwe uchirwarisa mwana. Zvino wakambonitsvaga here kuti chii chiri kuitika pamupwere uyu? Chii chiri kuita mwana yarware here? Chii chakamera muviri wake uyu? Chii chakamera pamuviri wemwana uyu? Taura neni tinzweka. Taura naasekuru munzwanane muzukuru. Indakangopiwa mushonga ukoko kwandakaenda kubhinda namakuyana vainzwa makuyana. Iwe iwe muzukuru waasi mukati meimba yako yaunorara iwe mukati membe yaunorara iwe mune hari irimo iwe mune hari irimo ine chipfeko chake uyu ine chipfeko chemwana ndinoreva nhema here iwe vanokunyeperera chii chaunoita nguva dzemangwanani woga woga iwe nguva dzemangwanani ega ega kana ngoro dzemota dzako dzakuenda kunzira kana mota dzako dzaku unoenda kunoita sei mukati mehari iwe pahari idzi chii chaunoita taura ndinzweka unoreva kuna asekuru muzukuru taura indi kuna asekuru wako muzukuru ndinongoreverera mwana Hey! Unongochireverera makange uchitaura zita rake iwe. Chikonzero chii uchitaura zita? Iwe uchitaura kuti wakangoenda kunotora mishonga makangei paunoreverera iwe. Uchitaura zita rake uyu. Uchitaura zita remwana uyu. Unoritaurire iwe. Unoreverera zita. Paunongochireverera apa. Paunenge uchireverera ipapa. Taura tinzwe. Taura tinzwe kuna asekuru muzukuru. Pandakaenda kundotora mushonga wacho inini ndakanga ndichiti pfuma yangu iyoyo ichazenge iri yechi handidi munhu anotaura nandoka Hunzi handidi munhu anotaura nando na uri mumfiti iwe uri muroyi iwe unodiwa Hunzi unorinzwa nasekuru unoramba here kuti uri muroyi iwe Hunzi unoramba here kuti uri muroyi chii chaunoita pamupwere chii chawakaita pamwana uyo iwe iwe muzukuru waasekuru chii chiri kuitika apa taura nenika kuitika pamwana unotaura kuna asekuru hausi muroyi here iwe sandi muroyi here iwe asi ini handisi muroyi nekuti ndainaye ave nechi ndimuzomusiyira pfuma yangu iyoyo zvino ndomusiyira pfuma uchimurwarisa here zvino unosiyira pfuma mwana akurwara here taura nenika taura naasekuru muzukuru saka ndongobvuma hangu kuti nini aika uroyi hwacho unotaura kuti unongobvuma kuti ndiwe uroyi unotaura kuti unongobvuma kuti ndiwo uroyi here iwe usiye kuti uri muroyi here maasekuru ndinoroya une shamwari dzako iwe une shamwari dzako iyewe dzaunofamba nadzo iwe unoenda kunofamba nadzo iwe sei muchienda usiku muchinegeza pamararadzano usiku iwe chikonzero chii chinoita mugeze pamaradzano undirambira pano kuti ausi mumviti iwe uye kwete kuramba kuti muroyi kuna asekuru une mapitsi neni Munzi une mapitse naasekuru here? Hauende here kunogeza usiku iwe pamaradzano iwe? Usiku here pamaradzano muzukuru? Tinoenda sekuru. Saka usi muroyi? Saka sandi uroyi. Tinge tichisimbisa mabhizinesi edu. Zvakanaka. Zvakanaka muzukuru wasekuru. Zvino nhasi uno wabera kuuya pano so iwe. Zvino nhasi uno zvawadzoka zvauya mukati menyaya. Ini pano ndinoberara pano. Vasekuru pano vanorova. Unodiwa? Munzi unorinzwa. Kana waita naro nenika. Kana uchinge waita mapitse naasekuru. Hondo kuhondoka. Vanodzosera go back to sender. Zviri kuitika kapa zviuye pauri. Kuitika pamwana uyu zviuye kwauri muzukuru. Aiwa inga ndabvuma. Aika. Iwe. Ndati zviri kuitika pa zvauye kapauri. Zviri kuitika pamwana uyu zvodzoserwa here pauri? Aiwa. Kune hari iri kunyumba kwako iwe. Kune hari iri kumba kwako muzukuru. Inoida pano padare pangu iwe. Iri kudiwa naasekuru padare. Unodiwa? Munzi unorinzwa here muzukuru? Ndiparadze hondo idzodzo. Woparadza hondo idzodzo. Nokuti nhasi uno ndorasunga chiraramo chako iwe. Nokuti nhasi uno ndoraenda unosunga upenyu hwemwana uyu. Zvino mutano here kana kwamutarira mwana uyo mutano here wakamutarisa unyangwe iwe. Unonzwei apa kana uchimuringa uyu? Munzi munonzweiwo kana makatarisa mwana wehanzvadzi yenyu? Munotaura kuna asekuru muzukuru. Iwe. Ndikakutarisa so pano. Vasekuru vakakuringa pano. Uri tsotsi iwe. Uri tsotsi muzukuru wasekuru. Unodiwa? Munhu unoenzwe naasekuru. Pane nhau dzako dzakawanda pano apa. Pane nhau dzako dzakawandisa pano. Ndikaringa pagirazi wangu iwe. Vakatarisa pagirazi ravo iro. Iwe sei muzukuru iwe? Iwe sei muzukuru? Usingagonere kuitira tsvina yako mukati menyumba. Usingaitiri tsvina yako mukati metwei. Uchienda kunoitira tsvina kusango. Unoitira tsvina yako musango. Handiyo mhiko yakaudzwa iwe. Sandiyo mhiko yawakapiwa here nen'anga iyoyo. Wakaenda kubinga ukanzi unoitira tsvina pai iwe. Kubinga ukanzi uitire tsvina paiko nhai muzukuru wako. Sei uchiitira tsvina musango iwe? Nechikonzero chii uchiitira tsvina musango? Usingaitire muchimbuzi chigere pamusha. Chimbuzi chiri pamba pako. Chii? Chikonzero chii? Indakangoudzwa izvozvo but handina kuvhunza manje kuti why mati ndiitire tsvina. Iwe ndine mubvunzo ipapo. Vasekuru vane mubvunzo. Ndati nhasi uno iwe. Unoenda kunozvibatsira uri kupi iwe? Vati nhasi uno unozvibatsirira pai iwe? Ndabvuma kuti ndinoitira musango inga wani. Makangei usingaitire panyumba? Chikonzero chii usingaitiri pamba? Ndinoteedzera muko wandakaudzwa nasekuru vandaka. Zvino une mapitsi neni here pano? Zvino une nharo here naasekuru? Ndida kuti udzokere kunyumba kwako iwe. Vasekuru vada kuti udzokere kumba kwako iyewe. Unodiwa iwe? Munhu unorinzwa naasekuru. Unotora hari iri kumba kwako iwe uya pakati pedare raasi. Ine chipfeko chivara chichena. Ine chipfeko chine ruvara ruchena. Izere gasi. Chizere ropa. Unodiwa? Unzi unorinzwa here? Ndinoreva nhema here iwe? Vanokunyeperera asekuru. Ipopo wabwera kuya pano nhasi hauna kuendapo iwe. Iwe pawauya pano padare unowaya una kuenda. Wanga uchitaura mazuva api pawaenda pahari yako nhasi kuseni? Api pawaenda pahari iyo uchinoreverera kureverera kwako. Basa rangu harichafambi. Makangei? Chikonzero chii? Zvikonzero chiiko? Chikonzero chii chikuita zvisafambe? Zvino uya akabuwera kuuya pano. Uyo muzukuru akauya padare. Chirega ndikutaurireka. Chirega vasekuru vachikuudza. Ndikamupasa makwenzi angu pano. Akapiwa makwenzi naasekuru. Nhasi unaona kusvika pano iwe. Nhasi waona kuuya padare rasekuru. Waimubvumira kufamba uyu? Waimubvumira here kufambawo matare? Ini ndakasunga iko. Vasekuru ndo vakakuita kuti zvese izvo. Dzamara wasunungura mupwere uyu. Kudzamara iwe wasunungura mwana uyu. Unoti haade kuita miri unenge uina uyu. Unoti haadiwo kuita miri wako here uyo? Taura nenika. Taura naasekuru muzukuru. Amutoda ndinokumbirawo sorry kumwana zvanzi yangu. Zvino ini nhasi pano. Zvino vasekuru nhasi pano. Raanoita uyu. Zvaanoita uyo. Zvekurota achirara nebenzi. Zvekurota achirarawa nebenzi. Ndiri kutakudza iwe. Vasekuru vakubvisa pauri. Kusvika wabuya kuuya pano nehari yako. Kusvika wauya nehari yako pano. Unodiwa? Unzi unorinzwe nasi. Ndikusunungure uroyi. Vasekuru vokusunungura uroyi huri Handina mazwi newe akawanda iwe. Havana mazwi newe akaenda. Ndati zviri kuitika apa. Ndati zviri kuitika pamwana wangu. Ndiri kuzvishongedza paugera. Zviri kuisiwa pamurimi. Unodiwa iwe? Unzi munorinzwe naasekuru. Hondo kuhondo pano. Vakudzosera go back to sender. Unodiwa? Unzi unorinzwa here muzukuru? Ndikakusiya ukaenda so iwe. Vasekuru vakakusiya uchienda. Haugone kuuya nehari pano iwe. Ah, haudzoki nehari iyoyo muzukuru. Unodiwa? Unzi unorinzwa naasekuru. Umborarawo kana mapenzi zvaari kuita. Umborarawo nemapenzi zviri kuitawo muzukuru wako uyo. Unodiwa iwe? Unzi unorinzwa naasekuru muzukuru. Zvino iye nhasi pano powabwera kusvika pano iwe. Nhasi pano pauya padare raasekuru. Uri kuenda kunotora mitombo ugere kumusha kwako iwe. Uri kuenda kunotora mishonga igere kumba kwako. Ubuwere kuuya nayo pano padare. Wouya nayo padare rasekuru. Ndokuti ndikatanure rigere pauri apa. Ndokuti vasekuru vabvise ravachaisawo pauri iwe. Unodiwa? Munzi unorinzwa here muzukuru? Eh, ndiro iroro dare iroro. Ndo dare racho rari kuitwa naasekuru muzukuru. Saka ndouya nayo. Enda utore, ubuwere kuuya pano. Muzukuru wouya nayo padare raasekuru. Nhasi handikwanisi ndogara Gweru. Ndinoda kuti ubuye pano ndinokupasa mazuva mawiri pere pano. Unodiwa mazuva maviri. Unodiwa? Uyu uchamusiya pano uyu. Uyu unomusiya padare. Unodiwa iwe? Munhu unorinzwa nase. Uende wega unotora mitombo yako udzoke Enda pano wega iwe. unotora mitombo yako udzoka nayo. Uyu achasara pano. Uyu anosara pano. Unodiwa? Munhu unorinzwa matongero aita asekuru. Hazviite. Iya. Hey! Moto ipapo. Zvakanaka. Yamuka hako mune muzukuru wangu. Munzi sumuka zvako muzukuru wasekuru. Uende kunyumba kwako iwe. Uende kumba kwako iwe. Unotora hari kumusha kwako. Unotora hari kumusha kwako uya naye padare. Uyu mupwere ngaasare pano. Uyo mwana akusara padare rasekuru. Unodiwa? Munzi unorinzwa here nasekuru muzukuru? Zvakanaka. Munzi rakanaka muzukuru wasekuru. Handichina mazwi newe. Vasekuru havasina mazwi nemi. Unodiwa? Munzi unorinzwa here muzukuru? Zvakanaka. Zvakanaka muzukuru wasekuru. Pamusoro sekuru. Pamusoro sekuru. Timbotaura nevazukuru venyu kana muchititendera. Hey! Zvakanaka. Munzira rakanaka naasekuru. Unorevera ako mbwere. Waitaura zvako muzukuru, taura zvako navazukuru vasekuru avo. Iwe! Ndakatanga kuda kubvunza nemi. Zvakatanga sei kuti muzosvika ku muzosvika kubinga naitete? Hapasisina chekunyara apa nekuti sekuru vatozviburitsa pachena uye vada kusunungura imi mese nemuzukuru. Zvakatanga sei? Pane shamwari yangu. Pane shamwari yangu yakanga ichiitawo zvemabhero. Chirega kuchema muzukuru wangu iwe. Ndisunga matare pano. Zvaaita zvemabhero akanditi handei kuna sekuru. Ane inini zvinhu zvangu zviri zviri kufamba ipapo ndandine ndandine mota diki hwani ndaita zvekuenda Blueberg ndidzoka. Ndandine mota diki hwani nemaflea market angu yanga ndandichiri netwo. Saka kuti business ungoita business nje usina kuenda kupi usina kusimbisa business rinosimbiswa. Ndobva ndati ah ini handikuzivi zvikanzi ah, kana une mari unondikwidza tiende kuBinga. Pane vamwe sekuru vanonzi vaMakuyana ndobva taenda kuya kuBinga kuya. Ndobva ndakasvika kundopiwa Taura zvose pano iwe. Ndipo makapiwa mushonga. Ndobva ndakapiwa mushonga. Wakanzi munoushandisa sei? Ndakanzi izvoni munondotora pendi rochasiira munhu zvinhu zvako kana iwe wazofa handiti. Asi mushonga uyu unousanganisa unoenda pane benzi unofanirwa kurara nebenzi. Taura zvose pano iwe. Ndozvamundobva maita saizvozvo. Ndobva marara nebenzi imimi. Makaribata sei kuti ribvume kurara nemi? Takangoenda pavheranda paipaya parinonge richiningirikina paanotambira mapenzi paanondorara ndakangosvika ndorarawo pasaidi pechi ipapo sebenzi rinenge ratogarisa ndobva randibata. Ndobva ndatora ma Taura zvaukaita mabenzi iwe. Urume hwake ndobva ndaisa mumafuta ndakanzi ndinofanirwa kupota ndichizora mafuta iwayo ndofanirwa kupota ndichizora. Kana ndichienda kubusiness pendi riye riye nemumwe mushonga ndora ndakanzi ndora munofanirwa kuita sei kuisa mukahari so. Mishonga inenge irimo. Kana maisa mushonga mukahari munoita sei? Hanzi munenge muchireverera. Kuti? Kuti tinokumbira kuti zvifambe sematauriro semhiko yatakaitirana iyoyo. Zvakaitwa gore ripi izvi? Ndakazviita Iwe 99. 99. Kubva ipapo muzukuru wenyu makaona aine utano hwakanaka here? Ari yamuda kuzosiira pfuma yamuri kutaura iyi. Makaona ane chiraramo chakanaka here? Ndakangoona achingotanga kuperezeka. Makambozvifambira? Saka inini ndakanga ndakufungidzira kuti since baba vake namai vake vakashaya ndaingofunga kuti pamwe kuda chii. Pamwe anogona akane chirwere anamboziva kuti inini n'anga yanga yakandipa chii mushonga unokuwadza. Asi satetewo vana vari kuda muzukuru wavo kuti vagomusiyira pfuma rudo kauro makaita rudo here rwekufamba nemwana kuti muone kuti chiri kupedza miri paari chii pane kungofungidzira? Hamuna kufamba nekuti maiziva kuti ndimuri kumukuvadza. Taurai chokwadi pamberi pasekuru. Muda kusunungurwa nasekuru here? Handidi une nharo pano ka. Saka mukanyepa imi ndimi muchagara muchirara nebenzi sekuru vazvitaura. Mazviramba kuti hamusi kuda saka sekuru havasati vakuda kutaura. Iwe Unzi muzukuru wasekuru. Une mapitsi neni pano here? Une mapitsi nasekuru rega uchiramba nhau yako. Handina handina nhare. Saka manje chiya. Saka uri kubvuma here kuti zveshuwa waiziva kuti mwana iye achakuvara mishonga yako? Ina ndisingazi kuti achakuvara. Kuyopo waenda kunorara nebenzi waenda kunoitei? Warara nebenzi waiti zvichaperera kupi? Waiti zviri kuenda kupi iwe? Waiti zviri kuendepi? Ndinokurevera nhema pano here iwe? Unonyeperwa nasekuru muzukuru. Kana uchisekuru achikunyepera sekuru mukunyepera. Ringa pagirazi wangu akadonha. Ringa pagirazi rasekuru iro. Iwe, risa. Rasa pagirazi rasekuru iro. Unoona ipapo iwe. Unoona ipapo. Iwe. Inoda, ndati unoona ipapo iwe. Ndiani uri kuona iwe? Ndiani uri kuona? Handiro benzi rako wakatana rero. Sandiro benzi rako wakatana. Iwe. Handiro here iwe? Sandiro. Handina mbonge ndakaritarisa ini. Zvakanaka. Zvakanaka muzukuru wasekuru. Ndimi makaribvisa bhurugwa here benzi iri? Handisini. Rakabvisa rega? Eh. Rakaziva sei kuti unofanira kurara nemunhukadzi? Wakanga wari pasi chiiwe. Wanga wari pei? Ndakangonzi mundorara papo. Chete ini iyo mushonga wauchazora iwe uchaingoita kuti anouya pauri. Ko urume makautora sei? Ndakautora kumashure kwangu kwakahusiri. Makaita kangani nebenzi iroro? Angoita kahwani chete handina ingoda kundoisa mumafuta angu chete. Asi mazuva ese ezvinezvi maiziva kuti zvamakaita musi one iwoyo ndozviri kuitika kumuzukuru wenyu mazuva ese? Andasingazvizivi. Ko zita remunhu rinoteketerwa sei iye ari mupenyu kudai kunge mudzimu here unoteketerwa zita mazuva ese kunzi ndoda kuti zvinhu zvangu zvifambe maita anozvifambisa sei? Imi manditi sekuru vati ndinongouya nadocheneini zvavamangondibvunza. Pane, pane kurwadzisa kwamakaita muzukuru wenyu hamungarwadziwe nekuvhunza nhasi mugore ra2023 imi makazviita 1999 makore mangani iwayo haisi 24 years muzukuru wenyu achitambudzika ka achirara nebenzi mazuva ese ini ndokuvhunzai mubvunzo 2 minutes mobva mati hamusandibvunzi zvamakaita zvakanaka here nhai muzukuru Iwe pindura iwe, ndiwe uri kubvunzwa. Ndiwe uri kubvunzwa. Zvakanaka here zvamakaita imi? Aiwa, zvino Hazvina kunaka. Murume wenyu ari kupi? Akashaika. Akashaika nei? Akaita accident. Mune vana vangani? 4. Nhai muzukuru sikana wakauya panapa pasekuru ndimbobvunza zvishoma shoma. Wasekuru wakavaziva sei? Sekuru ndakavaziva ndakatora nhamba pa sekuru pane munhu akamboya panapa ashandirwa panapa munhu iyeye abva mukushandirwa panapa ndiye akazondiona akati ai ngenda kufona panhamba idzi then wawafonera wosangana navo vanogona kuita sei kukubatsira ndokufona kwandakaita ndibva ndazosvika panapa. Wasvika sekuru ndobva vati chii? Sekuru ndobva vandishandira mushonga wavandipa. Mushonga ndakange ndati tete vangu ndakanovaudza havabvumi. Ndobva vandipa mushonga wavandipa zvikanzi uchavaona vachauya vega kwauri kuti ndatimbofambei. Saka tete vangu pavakazouya vachiti ndatimbofambei tichibva tazouya kunoku ndobva ndazovaudza ndokuzosvika kwatiri nhasi. Iwe ndiwe wakavaudza kuti handei kun'anga here kana kuti vakati tienda kun'anga yavanoziva? Vakange vati tiende kun'anga yatinoziva ndichibva ndangovati handei timbonoshandwa ndakuvadurira kuti ndinge ndakambouya panapa. Alright. Ndazoita Ngatidzokerei kumashure. Zvakatanga sei kuti uzoziva kuti pane zviri kukunetsa paupenyu hwako iwe? Zvakatanga rini? hapadi makore. Pane makore. Chii chakatanga kuitika pauri? Ndingopera simba ndichingorwara ndichienda kuchipatara hapana kana chinhu chinoitika. Gondo ipapo. Kuchipatara vaiti chii? Gondo kuhondo ipapo. Kuchipatara ndaitotorwa matestis ese but hapana kana chaibuda kana chaibuda. Munhu akatozondipa nhamba ndiye akatozokwanisa kundibatsira kuti ndizosvika panapa. Mutanda wechingama ka. Panguva yese tete wakambovaudza here kuti Yeah. tete huyai ndimbofambawo ndione kuti chii chiri kundinetsa kana kuenda kumapostori kana kuenda kune dzimwe n'anga? Kutotaura ndaitotaura navo tete vangu ava asi vaitoramba kufamba neni handambobvira ndakatomboyereswa kana. Kwandaitongofamba ndaitongozvifambira ndega. Iko kunoku ndokwavakazobvuma kunosangana nemushonga wandakatopiwa ndakamushandisa kuti vazokwanisa kuzobvuma kusvika pano nhasi. Kwese kwamaifamba zvaibatwa kuti tete vako ndovakakugadzira? Tete vangu vaitotaurwa asi kuti vachizoenda ipapo kuti tikwanise kusunungurwa. Zvasingaiti. Kukwanisa. Uri kunzwa sei nhasi uno wakuziva nhasi vari panapa mukati mako uri kunzwa sei mashoko ako nekudzimbikana kwauri kuita nemakore ese awanga uchirwara uri kunzwa sei muzukuru watete? Zviri kutondirwadzawo kuzi inini hapana kana mukomana kana anondimisa kana anoita sei kana akambobvira atingobuda asi vanhu vanenge vasina kutongokwana ndovanongomisa muroad uye panini ndakarara ndinorota ndichirara nebenzi. Benzi iri unoriona chiso charo here? Benzi iri unoriona chiso charo kana wakarara? Ndinotomuona chiso charo asi kuti ndizoziva kuti ndiyani andikwanisi kuziva kuti ndiyani ndinongoziva kuti ndarara nemunhu murume asi benzi. Izvezvi wane makore mangani? Ndane 26. 26 zvoreva kuti zvinhu zvakatoitika uri mudiki ka une 4 years ndopazvawakagadzirwa. Kuchikoro wakakwanisa kuenda here kuchikoro uchirwara kudaro? Saka uri kuti chii kuna tete vako izvinezvi? Hapana chandingakwanise kuita asi ndakabatikana nezvavakandiita vatete vangu dai vangokwanisa kundisunungura zvavo ndamboitawo zvakanaka. Vakuti hanzi izvo ndinokumbira ruregerero unoti chii? Kana vachinge vanikumbira zvavo ruregerero ndinozvitambira kundingadii hama hapana zvandingakwanise kuita. Dai panga pari padare uchibvunzwa iwe kuti makore awakakanganiswa ese aya ungade kuripirwa nei waiti chiiwo? Because pfuma yese yakaungana kai iropa rako rakashanda ende vari kutaura kuti vanga vachida kuzokusiira handisi kuziva kuti ndo vanga vachiziva kuti ndo vachatanga kufa here kana kuti zvaa zvakamira sei sa hatione munyika yemweya eh, hatizivi kuti vanga vachiziva sei kuti ivo ndo vanotanga kufa iwo wozosara uchitora zvinhu nhai tete Pazvinhu zvenyu zvese pakanyorwa zita remwana here? Because tinoziva kuti muchirungu vanhu vanonyora will. Mataura kuti maida kuzomusiyira, makanyora zita rake here? Ehe. Kupi? Ndakanyora pawill yangu. Munogona kuuya naye muchiratidza sekuru? Eh, ndouya naye. Makanyoresa kwaloya kwati makanyora mega? Ndakanyoresa kwaloya umwe ari ku vari kuzvishavana namuchigariro. Saka tingadzokera here pakuti imi maiziva sei kuti imi ndimi muchatanga kufa? Taura zvose pano iwe. Ndaura rese nasekuru muzukuru. Waiziziva sei kuti ndiye anotanga kuenda iwe ndiwe uchatanga kufa iwe. Uye achisara. Waiziva sei? Ndozvatanga ndakaudzwa kun'anga kuti acharwara zvake asi nyangwe arwara haafi ndiye uchasara ari vatariri vevana vako. Ko pavana venyuwo vaizozvigamuchira here kuti pfuma yenyu imi itorwe nemwana wehanzvadzi yenyu? Vana venyu vari four. Handiti iye ndiye sister plus zvinenge zvakanyorwa pauyo zvaizorambirwa nani. Kana muchiti sister murova mune zita rimwe chete? Eh, ndakamupa zita rangu. Munonzi ani nhai sisi? Ndonzi Bridget. Bridget ani? Tsinya. Dzino. Tsinya. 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 Alright. Saka imi tete ndozita renyu kuti Bridget. Makagova pawiri renyu makagova sei pfuma yenyu mune vana nemwana wehanzvadzi yenyu? Kuti kana mafa makagova sei? Makuda kunzwa zvewiwi yekumba kwepa. Aika iwe. Nekuti zvine mwana une ropa Uda kuita ramakaisa. mabhizinesi pano iwe. Unoita mabhizinesi asekuru. Pane ropa ramakaisa pakati. Handiwo wakatungamidza uyu. Handiwo wakatungamidza here uyu. Handiwo wakatungamidza here iwe. Handiye uyu. Sandiye here namuzukuru wasekuru. Ndiye achasara achirana marori here? Eh. Iwe. Anditise mawara pano ini. Kuda kundigumbura ikoda. Ndakugumbura asekuru ndiro. Zvino uri kuenda kunyumba kwako unokwere tora hari yokuwere kusvika nayo pano iwe. Kuenda unotora hari iyo uya nayo pano. Handingakusunungure iwe. Asekuru havasi kusunungura. Shonga mbira dzakondo idzodzo. Utosungwa mbira dzakondo naasekuru muzukuru. Unodiwa? Ndondouya nayo. Ndinokupasa tsvimbo yangu pano. Uende woga. Tsvimbo yasekuru hausi kuenda wega. Unodiwa? Ndiwo mutongero waita asekuru. Unorinzwa here muzukuru? Eh. Neshamwari dzako idzodzo. Muchabuwera mese pano iwe. Neshamwari dzako dzese idzodzo dziri kudiwa pano naasekuru. Unodiwa iwe? Unzi unorinzwa? Kana ukandobvuma kuuya. Zvakanaka. Ndinokupasa mutodo wangu pano. Uchapiwa tsvimbo yasekuru. Ndiye uchasumuka nayo pano iwe. Ndiwe uchabva nayo pano. Ndinokuda pano mangwana. Uri kudiwa pano zuva ramangwana. Pasina kukundika iwe. Pasina kukundikana. Mupwere wangu unosara pano. Uyo mwana ari kusara pano. Unodiwa? Unzi unorinzwa here muzukuru? Eh, ndikudzoka mangwana. Zvakanaka. Iwe mupwere, utambidze mutodo uyu. Naye asekuru ndimbobvunza wasekuru. E, mwanasikana achaita zvakanaka here? Mwanasikana anobatsirwa pano. Mwanasikana achabatsirwa pano uyu. Achagara pano. Unzi achagara pano nasi. Dzamara muviri wake waita zvakanaka uyu. Dzamara agwinya. Aikona. Unzi ndiro. Kutorwa kwechikari ichi achibwere nechikari pano uyu. Kuuya kwaachaita nehari. Zvinopera zvose apa. Pamwana uyu zvapera zvese. Hapana zvakaitwa here kana kuvana sekuru? Takutotyirawo nevana vavo tete Bridget. Ndinotanga naye tete uyu. Vanotanga neuyo. Nekuti pwere dzake uyu. Nekuti vana vake uyo. Dzakapfumbira pameso. Vakapfumbira pameso. Asi tarirai zvakaita iyi. Asi asi unozi mwana wanzvadzi. Unodiwa. Unzi munorinzwe naasekuru. Ndokwaukakadza uroyi wake hwese. Ndopavakaisa uroyi hwavo hwese. Asi pwere dzake dzakasununguka. Asi vana vavo vakasununguka. Zvino handirewi. Zvino sandiro here nhai muzukuru wasekuru? Zvamunenge masiya imi ndozvamunomubasa uyu. Zvamunenge masiya imi ndozvamunopa mwana wanzvadzi. Ndinokurevera nemi here? Vanokunyepera here vasekuru? Zvakanaka. Uchaenda kunotora iwe. Uchaenda kunotora zvinhu zvako. Mitombo yako ubuere kusvika nayo. Mishonga yako ngaiuye padare rasekuru. Kana waita mabitsi neniko. Kana waita hondo naasekuru. Aiwa tinotarisana. Chimbo waenda nayo unoita matasana naasekuru. Mukuru nemudiki ndiani? Mukuru nemudiki iwe naasekuru ndiani? Zvakanaka. Bridget mudiki. Unotengerwa hembe dzekupfeka here natete? Avaingonditengera kudhara but zvinezvi havachambotenge. Unopiwawo pocket money here? Aiwa. Vakambokuvimbisa kuti ndichazokusiyira zvakati? Eya vaizvitaura. Vanozvitaura. Asi zvekukurapisa havazvitauri. Vazvinzwa saka unoti kudii mashoko ako kuna sekuru e, nekukusunungura kwavari kuda kuita muupenyu hwako mashoko ako ndeyekuti chii? Mashoko angu ndekungotenda chete kuti ndakasunungurwa ndotenda Mwari. Asi tete vangu vaisafanirwa kundidaro kusvika pandiri nhasi. Baba baba vari kupi zve? Baba vakashaya kwaamai. Ndiwe wega mumba menyu? Mm. Ah, tine urombo nezvakaitika zvino wasvika pana sekuru. Sekuru vanopedza zvese ukatanga ukatoita upenyu hwako hwakanaka sekuru vazvitaura kudaro. Aroorwa here muzukuru? Muzukuru anoroorwa. Unzi muzukuru acharoorwa. Hapana chakaipa chinomutadza kuti awanikwe. Hapana chakaipa chinoratidza kuti aroorwe. Nekuti kana ndakamuringa so. Nekuti kana vasekuru vakamutarisa. Ndinotoona ari munhu mutano. Vanoona ari mutano chaizvo. Asi regai tipindure uroyi apa. Asi regai vabvise uroyi hwakaitwa paari. Unodiwa. Unzi munorinzwa here vasekuru? Hakuna kutya zvako iwe. Rega kutya zvako. Sekuru vanewe pani. Sekuru vanewe padare. Kudzamara zvaita. Kudzamara wava mutano. Unodiwa. Unzi unorinzwa here muzukuru? Ndichagara newe pano. Uchagara padare raasekuru. Haikona. Unzi unorinzwa here muzukuru? Ndikubatsire muzukuru wangu. Uchibatsirwa naasekuru vako kusunungurwa. Haikona. Unzi unorinzwa here naasekuru? Ndinorinzwa. Zvakanaka. Hakuna kutya hako. Unoita zvakanaka. Sekuru unopona. Tinotenda. Zvino iwe. Zvino iwe muzukuru wasekuru. Wobairwa ukona woroerwa ukona sekuru. Ndokurovera. Woroverwa uko yeuroyi. Kana muchiti ndokurovera uko munotaura kuti Aika. Ukaenda kuti zvakare iwe. Wakaenda kunobata zvinhu zvako zvakare. Unoenda iwe. Uri kufa. Unodiwa. Munhu unonzi wena sekuru. Enda utore mutombo wako. Enda unotora mishonga yako. Wokwira pano. Wouya nayo pano. Wokonde kurovera iwe. Woroverwa uko nasekuru. Saka ndozvibata sei nanti mati mimi. Ndokubasa tsvimbo iyi. Unoenda nayo. Ndoichaenda kunobata zvinhu izvozvo. Uye uye nazvo pano iwe. Uya nazvo padare rasekuru. Unotya zvinhu zvako iwe. Unzi unotya zvinhu zvako zvaunobata wega. Kopa waenda nasi uchirevera wadii kutya. Kopa wanga uchienda uchinoreverera wanga uchidii kutya. Taura ka. Taura kuna asekuru muzukuru. Wadii kutya. Wadii kutya. Mupase chimutodo uyu. Kuenda utore chikare chechibure pano. Tora mutodo uyu. Tambira tsvimbo yasekuru. Une mawara nai. Zvakanaka. Unonyamuka kubuda pano iwe. Unobuda muno iwe. Unodiwa. Unzi unonzi na sekuru. Uyu mbwera chesara pano. Uyu mwana anosara muno iwe. Uri kuenda nayo. Kuenda nayo mumba kwako. Ainga. Uda kutamba nani here? Uda kutamba naasekuru. Uri kuenda nemutodo iwoyo. Iyo tsvimbo yekuenda nayo kumba kwako. Unotora hari iriko kuuye nayo. Unotora hari iri kumba kwako uya nayo. Sumuka hako muzukuru. Muzukuru sumuka zvako umbosunungurwa naasekuru. Enda kune vangu. Inda unogara zvako kune vamwe muzukuru. Vaigona. Unzi unonzi naasekuru. Regera vatange vatora chikari chavo chibore pano. Ngavatange vatora hari yavo uye pano. Iwe ndinewe pano mukati medare. Ivo vasekuru vanewe padare. Aiona. Unzi unonzi were muzukuru. Zvakanaka muzukuru wangu. Kana vauya nehari dzavo idzodzo, pfuma yavo yavakatora nekuda kweropa remwanasikana ichaitwa sei nhai sekuru? Pfuma yake iyo. Pfuma yavo. Yaakabata panguva yose. Yaakabata nguva yese iyoyi. Tinoiparadza pano. Naiyo inoparadzwa. Ikonaka. Unzi munorinzwere vazukuru. Tichaparadza pfuma chete. Vanoparadza pfuma chete. Toisa mhiko yekuti zviparare izvozvo. Vanoita mhiko yekuti zvinhu izvo zviparare. Nekuti pakutorwa kwemitombo hari. Nekuti pakutorwa kwemishonga nehari iyo. Naizvozvo zvapararawo ipapo. Naizvozvo zvinhu izvo zvipara naizvozvo izvo zvavo zvese vapararawo. Hapana chinobatika ipapo. Hapana chavachabata ipapo. Unondiwa? Unzi unorinzwere muzukuru. Zvakanaka. Tiri kupanzwa sekuru. Tinotenda. Sly Media TV, building bridges.